TV atibatike zvechopu chopu wabikwa Zvaiwana Ngwarati baba kuita kuponorwa chako chako. Pane zvimwe zvokuti munombotanga muchizvita mamonya munzwisise stereki kupopota. This is South Africa. Welcome to South Africa, by the way. Muri Zimbabwe aidzinyaya dzakaita dzidzisa still remember ndakamborwa pane kwenyaya ndakamborwa so last year it was around June. So it's same time, same season, if I'm not mistaken. It was around June, July. When I run you, I don't know your food. I don't know what I say. You shamari nyaya ko utore unonya zotembe second to force cons nyayo you must take it down ngaitodona because kana kasadaro it's like yanga don't pinza busy but aiwa kwete yakata si iya ndotora nasi because ai zinyaya diki small isusu muno muje kutanga atisi kuzobva vakomana varukanya dhaka ngarikanywe vakomana vema Uber ngatro basa vakomana zvimudududu take a lot vakomana vema boat vakomana ve Mr D deliveries vakomana vangu team rema security vakomana vema kwakasiyana kongangori kokoko. Pane zvinhu zvandoda kukuonesa ipanapa zviri kuitika nezuro. Pane chiprofita chakadzikiswa naObet chafa mukanaira chitaura kuti uyu mukuru we March and March uyu akasvika November ari mpenyu kana akasachinja nzira idzi ari kudzimwa. Ndikuona mabara matatu but haisiriyo nyaya yazviro zvisvikaba because akwanisa kureacta akapanika. She's now in a panic mode baba kuti saka zvinhu zvitondeka kuraisa kazvo because recently kunomwe leader akabva kudzimwa zvaizo kuti inongochiti inini I'll be leading from the front ndichazoda iso kune mafights ari kuitika vakomana vakazoona invader mamwe locations ekuti kune vanhu foreigners vanobhadhara ma protection fees. Saka ukapinda nzvimbo iri kubhadhara ma protection fees wakukanganisa business revanhu. Ukakanganisa business revanhu zvinokudhakwira. Saka nhasi nyaya hapo manje the anti-illegal immigration group March and March is calling on police to provide protection for its leaders, saying they fear for their safety following the killing of the organization's leader Andile Somgada. We are bigger than SAPs. We are bigger than SAPs. Vakutokumbira polisi chitichengetedza. Polisi inobva yakudza kuti hatingakuchengetedzei kuti muite zvomhondi kanditi makati mimi makutotora nyaya yacho mutoiisa mumaoko enyu muchinoka madoo to door evanhu muchipamburira muchitora vanhu muchinokanda munhu polisi itai basa sungai munhu vharirai munhu all those things. You know vamwe vanhu vakawanda mafamilies ari kuchema izveso nzara yakatokonzereswa newo because the moment powabvuta kana munhu anga ari pabasa ari pachichi vana vake vanodye iye ari breadwinner. Do you know kuti munhu anenge nemutoro wakaita sei ane vana vake family yake mukadzi wake ana tezvarana ane vake vabereki vake vadingina dzinza rese vanenge vakamirira ipapo iwo bvongosvika ngowakata vakakula and you think kuti namato vanavanhu vese ichangonyararwa iwewe wozoramba ungori ipapo uchite rukuita unonyeba iwe. Saka these guys manje vakuchichika because team rera rinenge rinochengetedza vanhu rinoreceive ma protection fees vakuchita aiwa pakuda kuti kwabasa because ma foreigners vanopezera vasingachabhadhari mari vamwe vacho vanga autoluza mari dzadzika dzadona ma foreigners vacho mamwe varingotiza no more protection fees. Saka zvichabatsira chii manje pasisina mari dzese dziri kuiswa zvingonzi because iwo uringoti avahambe kuhamba uchihamba uchienda kupi. Saka avahambe versus avadzimwe avadzimwe pari kudzimwa benzi. So because of this thing chinhu chitagara chitaudhara chinomwachuka chinodona chinoramba chinokwanisa kuzosara chine nzvimbo ma 1 or 2 3 places but kuti chinganyatsokubalansa South Africa yese ne South Africa is too big for these small kids. Okay, South Africa is too big for this again. Now umwari kutanga obana I just want to see kuti vanhu vari kuti chi talking about ma South Africans acho ma Zimbabweans ma Malawians foreigners Nigerians vari munzvimbo dzakasiyana siyana right. Okutanga ari kuzoni tax bosses might know. I'm just saying it will be like in Iran when we say you need education to understand the implications of this matter.
it is our country. Nyaya dzacho dzakakura, adzigadzirwe nedzungu zvekuti unongototi ndotovadzima ngavaende, unonzi alright. Vanenge vachitokuona vachitokustada kuti wakanyatsotsika papyo, uri kungotemba kuti unozongomhanya wakadadzoti alright, handiti ndinenge rari kunetsa. Because chinoitika ndechekuti kutyora bango kunyararidza tsotso. Mendo kana ndataura shona ipapa, ishona yakakura munozoinzwisisa papaya. Ukaurayirwa leader wako iwe unodzikama. Hapasina zvonomboita, because unonga watonotora kuti ndiye wacho atone maideas ari better, ndiye ari obva anzi iye wacho ndiye atotanga aurayiwayo. What more iwewo zvako munhu wonje ucharamba uchiteera uchisupporta organization iyo sei, iwe uchizoti mukuru wacho akangourayiwa kunge huku. So zvichakukonzeresera kuti upedzisira kungoti hamana iyi nyaya yakuitika ikai hapana zviri kundikina. Because now these guys, they've realized that they've choose something which they can't swallow. Pane zvimwe zvokuti uri kuda kutongotsenga zvihombe pati pakuzomedza manje kwanzi kuningina bhonzo kutemba huru, handiti zvakaramba kushanda izvese izvozvo. Isusu tiri bigger than nigirikini, vakukumbira mapurisa ngatichengetedzewo veriwe, but ukatarisa pavanoita zvinhu zvavo mapurisa anenge aripo, saka vari kuda protection maybe yekutogara nemapurisa kumba. Wapana ndikaona South Africa is too big. Kuna vanhu vari kumusha vari kutembotadzi vanhu muchadzoka muchaita sei. Ndinoda kutaura nyaya idzi ende ndichida kuti nditaure muchitaka kufinikana. Ana mutsvangwa mamagadzirira kutoshandisa nyaya iyo sepolitics ikamuti iwe zvisi kuno kuti kutogadzira economy yedu yazodai. So ndaona recently Daniel Garwa achiti yanzi we have over 2 million Zimbabweans vari in South Africa and we are expecting 70% of them and we are ready. I'm ready bajivi. Variko vacho vagara havasi kushanda. Nambe vanhu vasiri kushanda yakawanda obva utaura kuti you are ready for 70% ye 2 million. Do you know kuti inamba vakamira sei but 70% ye 2 million unozoti yakawanda sei? Uboti uri kuida namba you are ready for them. Mumbori ready kuti mumbonyatsoita nezveicha zvichezvo nevanhu vese vavo vambonyatsoita dhiri ripi chero. Obviously inini I'm not part of that 70% because hazvipere. Now kune vamwewo vari kutaurawo vachizosimbisa this issue vari kuti much and much leaders deserve protection. They are fighting for the ordinary South Africans. They are the voice of the voiceless. We call on our law enforcement to protect them. Yes, law enforcement yagara iri kuprotecta vanhu, but law enforcement aizofeka izoinzi yakugara padzimba dzavo. Ndo zvati kutaura unless kana mati mimi muruda kuti kumalaw enforcement officers vacho vavakire dzimba mumakemp emapurisa vanzi vapote vachigara imomo, maybe zvinokwanisa kushanda. Because tarisa zvise mupfungwa dzako iwo kuti vati vanhu vadeploy vanhu vavo vari kubhadharwa mari nenyika ka. Saka iwo kuti nyika itambise mari ichiita sei? Itambise mari ichiita sei? Komana ka musadaro komana, hazvina kudaka izvi hazvina kudaka. So kachirungu kakabuda kari kusekwa nevanhu, and so vertically they want police protection, mara horizontally they have bodyguards. Rikwata rota kubvunda iwe vertically horizontally kudii kwacho. Ndati kutyora bango kunyararidza tsotso, kutyora danda kunyararidza tsotso. Pano unoti iwo katsotso kana kati panongogurwa zimuti zihombe racho baba rakakora kunge zimunguyura ndo rinongonze bwaka 1 iwo zvako unongotoriwo kamusawo zvako katori wangu kana tutori kamubanana kinoti kana katobhenda kega. Now ungari kuti problem, as long as tax is not making money, you are not out of the woods. Pine box baba is the way to go. Okay, and this was itai zvamuri kuita. They have been saying that the police is not working. Now they need them. South Africa. These are just small kids man. Vafana vanoda kuita dzungu risina basa, vanoda dei vachinoa wait vafana modzisira magumbezo. South Africa is too big for all the nonsense that you've been trying kuno akuitwe izvo zvakupengerwe. Does that make any sense?
South Africa, hey, they are too small. And the subs, they are too small. Kamari. Zvakaoma. Kuseka nhamo serugare. Asi zvinhu zvinobvumidzwa kuti mbonyatsomboya tichimbonakidzwawo zvinhu zvakadai. So ndikuona vamwe vari kuti they must register the organization, then they can ask for protection only if the group is not politically influenced. Who told African drivers that time to fill up the tank is after loading passengers? Muri kuinzwa here nyaya iyoyo? Pane shona yakakura ipapapa kana iri shona. Munoda kuzoningirika matombotanga. Mazotanga. Dr. Sekoko. They are soldiers themselves. Why should they have bodyguards? They said they are bigger than police. Isn't it? Commanders are looking for protection. Hapana, dzungu rakadhakwa. Dzungu ndirekusiyana naro. Zvimwe zvese munogona kuita tichiswera tichikuseka ipana. Toswera tichinakidzwa. Tichiseka. Hatidi kudaro akomana. Yeah? Aiwa. Hazvidi kudaro. So, the best thing ndechekuti ngavasiye zvavari kuita. Ndo zvandinoda kungotaura chete. Zvandinakidza so kuti vakuda protection yepolice iyo vaiti police is too small. Vertically, horizontally. Muchadhakwa.